ndakati pa COVID ndaigara muno ndiri kuseruko ndakamboita nguva yekuti kana kudya nasingadyi nekuda kwekuti vanhu vanga vasingaite sei vasingadziki gomo ndobva ndazoita nguva yekuti ndakadzika ndobva ndangoenda one day kumba kwandakambogara kuchitubuko ndobva ndadzoka futi ikoko ndadzoka futi muno mugomo ndobva ndagara ndakazobva futi muno ndaitozonzi dzika kana usadziki bva ndazoti ndatigare kwe 1 week 2 weeks pese pakanzi 21 days pepai ndobva ndanzi iko zvinoda kuti tuende kumba kwasisi wako ivo sisi vangu ava ende ikoko pane zvekutoitika izvo kuti asikuda kuti uri mupi uri munomu saka pakangoti pere zvoda kuitika unodzoka futi mupi munomu saka ndakati pa 21 days ndakambodzika ndakaenda kwasisi vangu. Okay, all right. Saka kuzozivawo nekuti tinoziva kuti tiri vanhu vaiudzwa unzi nawo takudai panguva dzeCovid. Imimi maizo ndiani aikuzivisai maibvunza vanhu information maiwana sei zvaifamba sei? Ndingati sezvo ndakaita pandakadzika chienda kwasisi vangu ndakanzi zvese zvichaitika unongo uchinzwa paTV uchiona paTV kuna sisi wako kuti zvichafamba sei kuda kuti senge zvatireruke ndipaunodzoka kupi kunongo saka ndaive ndiri koko kwasisi vangu ndichimboona paTV pandakaona kuti zvinenge zvakunoreruka ndipandakadzoka ndaiona paTV kwasisi vangu. All right, okay. Then tochiuya panyaya yepekugara apapa zvakafamba sei nyatsosanangurai kuti muzowana pekugara makatenga here tende nezvinhu ndiri kuona mune midziyo irimo zvakafamba sei? Ndingati ndaramba ndichiuya ndichigara munomu vanhu vakazosvika pakuti Mwari vakatanga ndanga kuchikuropafadza nekuti waramba kwangomira neni pane vanhu vanchapota vachiuya vachikurotera hope ende vanhu vakatanga kuuya kuzondiropafadza vaindirotera hope tanzi ndikuigire chakati ari panawe nezvino zvekudya kana zvekupfeka kuzosvika mumwe mukadzi akati 3 days achaiva munomu achirara achidzokera kumba achirara achidzokera kumba rechi 3 akati ndakabvira kudhara ndichipiwa kunzi ukona munhu mupe tende nokuti musiwo yokwanga kwatonhwa zvisingaiti ndaingoramba chingumburuko pagwenga abva ati ndanzi ndikupe tende hande kuhope ndikupe tende kubva kwangu nditenda ndakangoshasa ka 1 ndakabva naenda kumba kwake mukadzi ndobva nondipa tende ndobva ndadzoka bva napicha tende rimusi kwakabva kwatonaya mvura ndatomutende saka tende ndakarishandisa kwemwedzi yakangoti ndobva rabvaruka ndobva kwaye futi mumwe akabva asvika kuti ndanzi ndikupe futi chi tende igore ripi 2022 ndopandakatanga kupiwa tende. All right. Saka pesa pa 2019 pakarina mvura maiita sei? Pasi painaya mvura mvura yakandinaya chando chaindipinda gumbeze ndanga ndisina ndaive ndingori nekazambia zvokuti mvura yainaya yaitondinaya chando chaindipinda zuva raindipisa panzvimbo panini panenge ndiri. Panapa pane munhu akandipa makusheni pamasofa saka pasi pandakaisa plastic chitika na mvura yakanaya pane kukwirira unyoro ndobva ndaisa maplastic pasi pandaisa zvimakusheni zvezvi ndokuzoisa kumbezi ndochisa chikava bed ichi ndozoisa lisi. Okay, saka munotomboverengawo mabhuku muchidii? Ndizvozvo arimo mabhuku nemabhaibheri arimo. Vamunomboverenga? Ndandichiverenga ndichinzwa kuti Mwari vari kuti kudii. Saka chimbuzi munoshandisa munodzika munoita sei? Ndikati niko kunogezera munoita sei? Ndikati chiri chimbuzi kumusoro kumberi ukuku kune toilet yakavakirwa pamusoro pashedha apa kunonamata kumberi uku but pari pakugeza ndakangotsvaga nzvimbo yekugeza pakadzika pasere pakapera apa kunze apa kusaidhi ikoko ndopandogezera pasasa pakaita chigomba apa ndakangovhara uko kwakavharika saka ndodzika mukati mumu. Ndinde chitsvaira kuti vanhu vachisvika pakachena kuti uoneke kuti uri munhu ari kunamata kwete use munhu anopenga anongogara ari mutsvina chokwadi. Okay, then my testimonies kune vamwe vanhu vamakanamatira besides vamambotaura vaya kuti vakatodzoka kwamuri vachiti vamwari makandinamatira pane zvakatoitika. Kuna vamwe vanhu vakamboere kwamuri vachikupai matestimony mavanamatira? Kune vamwe ndakanamata naye nchimudza kuti mireji yauri ndaona yaputsika asi murume wauinaye ndaona uri kugara upenyu hwakaoma Mwari vachaiparadza mireji ndaona wazochipiwa murume chaiye anoenderana nani newe. Mukadzi ndainamata naye achitonongerezva ndikuti hazvisirizvo ndichimudza ndati ndaona mireji yaputsika sitazona Mwari vazoti sei vazokusunungura vazokupa mireji yakanaka
zvakazoitika akaishindozoti marriage yaita sei asi yaputsika burikidza inangori kana zvangoparara zvatove munhu wekuti munhu anga ari mufundisi but kune vecheche vatouya vakanzwa nyaya dzedu kuti zvechokwadi tinofanira kuti ite sei iparare saka ndanzwisa noti denga zvava zviri zvokuti munhu atauraka hayaiputsika nedzedzo zoigona kutotukana kana kungorovana kana kurambana nezvokukandana zvinhu panze but zvakatofamba nekuve kwokuti kwakatouya maoverseer vakaya kanzwisa nyaya yavo kuti vari kugara zvakadii chichi kusvika vanzaiwa mufundisi bude muende musiye mukadzi uyu aite upenyu hwakaita sei wakanaka vamwewo ndiwo mabasa awo kuti unongochida kuti ndaona waona basa rari kushanda risiriro asi ndazoona Mwari wakupa basa rakaita sei rakanaka wachizoita zvechokwadi basa ramaita rakazoita sei rakazowanika nguva yakwana kozi ndakambosvika panguva yekutsanya 40 days and 40 nights ndipo nzvimboona ndaibva ndaita sei saka mvura ingonira ndiri pakuno ndasina movement yandikwanisa kuita. Okay, alright, okay. Kozoita nyaya imwe yandanzwa nyaya kuti mune zvamakaudzwa pamusoro pekugadzirira kwenyika inoi kuti nyika inge yakanaka pane makanyatsotisanangurira kuti chiprofita chacho chakamira sei? Chiprofita chakamira chakati inini ndadzoka pacovid ndakatanga kupiwa vision yambuya nehanda vakati uri kuziya here kuti isusu taiti waiti une chipo chiri mauri kana une chipo chokutonga kana chipo chokusunungura waisazotora nguva yekuti waifanira kuti makore nguva chifanira kuti makore akawanda waidimbudzirwa chivanhu changa chisingatipe upenyu nyange taipira taita sei waikuti kana ukada kutorwiswa waiwira pasi waifa but kunamata kunopa upenyu. Okay. Saka kunamata kwauchaita uchana chipo chiri mauri chipo chiri mauri uri mumwe chete neni asi iwo wazochinja kuti waita sei wanamata saka ndibva ndasasi ndabvunza futi kuti zvamukuedza kuti kudii zvakanzi inini ndikukuudza kuti chipo chako chakangotoedzana nechangu ukafanana neni saka ukanamata uchiona chipo chiri mauri ndechekusunungura nyika. Okay. Munorevei kana mchibakazotsanangura chakamira senyatsotisanangurirai vakati nyika unoziva nyika ikasunungurwa but vanhu vakagara makomo ropa rakadeuka iko zvino pakunzi pakuda kunamata nyika ida kusunungurwa nekunamata ropa risati seiri risadeuke saka chipo chako chiri pakudzivisa kuti pakurwiswa nekunoita panguva yoda kunge pachida kunzi nyika isunungurwe zvoda kumiswa kunzi ropa reideuka revanhu risadeuke mwanakomana waMwari rake rakadeuka rakaita sei rakakwana. Okay. Saka nyika ida kusungwa nekunamata kugara kwari kuita chinamata kuda kuti nyika ite sei isunungwe zvinake kudarika zvakamhenge zviriko masunungo yakamboitwa kare. Alright, okay. Saka kunamata kwamuri kuita kuri kudzivisa kudeuka kweropa. Kukudzivisa kuti zvinhu zviite runyararo kana vanhu vachipinda mungengo yekuvhota zvinhu zviite nerunyararo kusvika panguva zvinake zvine runyararo. Alright. Kozoita nyaya yekuroorwa zvakamira sei? Mwari akataura kuti kudii? Vakati wakafamba neni uye andibvumire kuti uve nemurume hauna chinobatika kana basa hauna wanditeera zvizvo uchafamba neni ndichakupa murume asi murume wandinokupa hangu yachingoti gogwe ndinokuda ndinokuratidza futi semapira ndaita sei andinokuita uvete ndokuratidza ficho kuti ndiye murume achakuroora usho asi kuti uzonatsonzwisisa uchaenda muchechi manonamata wanamata muchechi imomo uchatanga kuona zvizhinji wanamata uchiona zvizhinji uchazobuda futi muchechi mupo imomo ndakuchishanda newe kana wakunda uchaona murume achiuya kwauri. Saka ndakaenda muchechi macho 22 naNovember ndibva ndanomuona munhu uyu ndibva ndanamata nezvazvo vanana zvainamatwa imomo nezvandapewa ndezvo zvimwe chetezvo. Okay. Saka muchiri makatomirira kutoti ari kuuya? Ndikumirira nekuti ndakatombosvika pakutopfimbwa nevanhu vaiuya vachiti tikuda todo mukadzi anonamata semanamata anoramba akashinga naMwari ndakaramba ndichiti kwete ndikumirira wandakanzi naMwari ndiye. Alright. Tomboti vana venyu kutarisa kuti pane 5 years mati mamboonana navo here pakati apa zviri kufamba sei? Semunhu wechidzimai tinoziva kuti munoti ura hwangu vana venyu munombonzwawo sei kuti matene 5 years musava kusanangana navo? Chiti chakati chekuti pandakatanga kunamata ndabva muhama dzangu nevana hakuna munhu wandaiti taura naye ende foni yakabiwa 2020 ndakanga ndada kutotenga nemwe munhu foni ndibva ndarota futi kudza usifanira kuita foni no communication kana watoya kwandiri ukafona mumwe mwana akati ndine musoro wakufunga zvemwana uchafunga zvani zvawakainga munomu saka ndinabva ndakambonge ndichiita communication nevana handisi kuziva kuti vana vakamira sei kutotiwo Mwari vandiropafadza chipo vachakuropafadza ndipo uchaona vana vako saka nhasi handina communication nevana handizoti vana vakamira sei. Alright. Mune shoko here ramunaro kuvana veZimbabwe kana kune vatungamiri kana kwakamboitawo here mumwe munhu anoitawo zvematongero enyika ari munomu akamboya kwamuri achikubvunzai pamusoro pezvenyaya dzezvekutonga wedza anga MP kana kansela kana ani pane akamboyawo here kwamuri kana kuti wamakamboonesa? Ndingati kuna akamboya 2022 muna September
ndobva asvika ndobva ati ndauyo pano ana kuya achidudzira kuti akazvirota apana munhu amuudza tanga takatogara nemwe mufundisi wanandinayo ndobva asvika ina ndakagara kusaidi uku iwe mufundisi wangu akagara pane mwe mukadzi zvikadzi ini ndinewo nyaya yangu saka ndauyo kwamuri ndakambofamba hakuna kwandisina kuenda kuna machechi esaya wekun'anga ndakaenda kumusha kwedu ndiko kuti baba vangu vakatombofamba nenzira dzakaoma vanga uri muCIO saka vakasanga nokuuraya vanhu vakawanda vakafa baba vangu 2 years ago saka izvozvo ndizvo ndinazvo futi izvozvo ndine vanhu vandatouraya vakati wande vakwana 7 but handisi kuzvida zvinhu zvipi izvozvo zvekunditambudza nekuti ndakatogara panapa ndakada kuti ndisinze ndotanga kutoona munhu wandakauraya chase achiuya kwandiri saka kuuya pandaita panapa ndoda kuti kwese kwandafamba handina kusunungura nokuti handichazvida ndauye kwamuri ndoda kuti ndisunungure ndira kubva kumweya upi mweya uyu ndakumboona kuti mwari havandisunungurei saka ndakanamata naye ndibva nditi iko zvino ndani 5 years handirari ndinongotenderera kana kuti zvemadrugs ndichingotina kana kutamba sunuka kusvika 12 o'clock ndotanga kushanyashanyira hama kusvika kunze kwaita sei kwachena saka ndinoda kuona kuti mwari vandiradze ruoko rwaunoti ndatenderera ndaneta ndomboziva kuti mwari vambozviratidza kuti vanoita sei vanogona kusunungura ndakanamata naye ndanamata naye akati pamanamata neni nokuti akanga akakotama kudai so ndibva ndanamata naye svika awira pasi akazotamuka zvikanzi pamandinamatira apa ndaona paita senge munhu pane munhu ari kuya kwandiri but atadza kusvika abva atanga kudzokera vandatoona kuti ndaita sei ndakunda kuti ndiye munhu wandichipiwa uye aninga chindinga wewe saka ndikuziva kuti ndakunda nepamanamata maita sei wamaita but ndaudzwa kunzi pane munhu anoenda kuchechi kuFM ndiye munhu ndicharoora but musikana ndakambomufimba asi ndiri kutya kuti ndifambidzane neti mufoni mangu mune vanhu mune mameseji erufu evanhu vanochiita sei pane ndichiuraya asi nanzi mundinamatire kuti musikana uyo asapindane nazvo angondigamuchira azonamata nezvangu ndobva ndanamata nezvazvo ndobva ati saka handipama mukagara pabva tenda pada takagara so ndamboedza kurara kuti ndakugona kuti sei kurara here akarara zve 30 minutes akati tanga kuita zveunono akarara ipapo pakamuka akati ndanzwa kuti ndakuita sei ndakugona kurara handichamborota zvandandachirota zviye asi ndada kukuzivisei kuti pandauya ndine mota iri pazasi apa mota iyoyo makaiona munoitya imota yemari but zvirimomo zvinotyisa foni yangu iri momo ndatosiya futi yangu iri momo asi mota yakaita sei yakavhurika hapana anosvikapo nezvirimomo vananamata ndakati mwari mumwe chete aita kuti udhi ugone kukotsira ndiye mwari mumwe chete anda kuti ngaende kumota ikoko anobvisa zviri mumota ufambe namwari usafambire zvauri kufamba nazvo kuti usasvike pakutya kwauri kuita ikoko saka tikangoperera pakudaro ndobva tindatenda ndobva dzikabva ita sei abva aenda haana kuzodzoka handina kuzomona kudzoka kwake alright okay semhuri yeZimbabwe vanhu vangade kuziva kuti munhu kuda kubatsirwa here because vamwe vanhu vanogona kuti because kuna vamwe vanhu vanogona kuti maybe uri kurwara nepfungwa asi pandiri kutaura nemi ndiri kuona kuti muri kutorangarira madetails ezvese zvakaitika mungade here kubatsirwa kana mhuri yeZimbabwe kana dzinga hama dzenyu kana mune shoko here ramuda kutaura kumhuri yeZimbabwe kuti ndoda zvakati rubatsiro ruri pakuti semunhu ndakaudzwa kuti uchateerera zvinhu zvandichaita sei zvandichakuzivisa gomo haudziki kana sina kuti dzika nekuti chandichatanga ndichakupa murume zvemurume zvichamirira ipapo yozoita nguva yandichakuti dzika saka usi kuzoti period yako yekuzodzika gomo ndirini saka basa handiende kubasa nendiri munomu kudzika kwangu gomo ndikuti pane munhu anogona kuti ande kumba munonamata kumba kwangu ndokupewo chakati ndichidzoka mupi ndichidzoka muno kana nimwe munhu ati ande mutaundi ndokutengera chakati ndichidzoka futi mupi munomu kwete zvebasa saka kana pasina kuya munhu ndisina chekudya pasina kuya munhu ati ada kundipa zvinhu ndinoswera ndinorara ndakadaro saka ndinoda rubatsiro kuti handisati ndakudzika goma asati ndapiwa basa zvekudya zvekupfeka zvekufuka hande ndisina zvakakwana okay alright saka muri kuzvinzwawo mhuri yeZimbabwe ndine hanzvadzi yangu Gladys Matura ari pano vari kutaura nyaya yavo mangoinzwawo imimi mukadedzwa kunzi uyai muzoparidza kuchechi kwakati munoparidza mataura tisati tiri off air mambotaura imi mukati izvo mune zvamunotodzidziswa chimbotitsanangurirai kuti zvamunodzidziswa ndezvipi uyezve kana munhu akanga ati uyai muzoparidzira kuchechi munonge muchiparidza nenyaya dzipi kunge ndazonzi pane anditora kuti ndiende kuchechi kwawo chandodzidziswa nonzi vanhu vazhinji machechi ariko vanhu vari kuenda kuchechi asi vachitonzi vanhu vari kunamata asakuramba ari neurombe sei vanhu vari kuenda kuchechi zvinhu zvichiramba zvakadaro sei unogona kuparidza shoko raMwari ugogona Genesis to Revelation but hauna kururama chiri kudiwa naMwari anzi kururama ndo chinhu chikuru saka kururama ndoda kudzidzisa vanhu kuti waropafadzwa wachinja situation wachinja upenyu wako kururama ndokunodiwa shoko raMwari unoriparidza usina kururama pona kwaunenda saka chiri kudiwa pamperi kururama ozoparidza shoko raMwari zvinhu zvinoendesa chechi mberi okay alright mangozvinzwira mhuri yeZimbabwe tiri pano paGlen Norah ndine hanzvadzi yangu and ndinotenda kuti vaya vanga vane mubvunzo
muzhinji yacho yapindurwa. Asi tinoti rambai muchititeera pano paJCTV Africa, tichikupai nyaya iyi uye ticharamba tichiuya tichikupai kuti zviri kufamba sei. Kubva kwandiri inini Baba TV, Jethro Rusike, ndinoti bye bye, toonana pane mamwe maprogram anoteera.